When did you first notice that you were different, and how did that happen? Ndakatanga kunzwa pain, bufesi, maoko, even pa chest nemuhoro meso. Okay, what are some of the challenges zinosanganikwa nadzo nemunhu because of having the condition ye albinism? Discrimination, isolation, mokari. Vana vadiki vakandiona vanotanga, ah, musope, what what? Like vanenge vachimhanya vachikutera. But vanhu vakuru, we same age nenini, vanenge vachifeel out, ah, no, andifanira kuti ndithambe naye, or andifanira kuti ndione kenchifamba naye. Tirikuti imi vanhu we